Kazwai muri yeZimbabwe nhasi rimwe zuva kusangana kwatiri kuita mune chimwe chiitiko chinosuwisa. Tatiregedzai tikupei programu yakadai so uri musi wesvondoka nekuda kwekuti vazhinji venyu muri kubva kunonamata, pamwe munenge muchikapfekwawo naMwari, munenge musati nyanya manzwisa zvandoda kuedza kutaura. Naizvozvo nyaya yatiinayo pano inyaya inosuwisa. Ndeyababa pane kwavaigara, yezvinezvi vaakugara panapa, asi chandoda kukutaurirai pamusoro pemagariro avari kuita ndechekuti mukatarisa mifananidzo yatiri kukupai nzvimbo yakatenderedzwa nemvura, zvichireva kuti 1 panoita chando, 2 nemamoskito, havana pekugara. Ndofunga kumashure kwangu yamuri kutoona ndo imba yavo yavari kugara, kunotonhora, kunopisa vari panzvimbo iyoyi, havana chekudya. Naizvozvo vanhu ivava vari kukumbira rubatsiro kuti mhuri yeZimbabwe tokuzivai muri vanhu vane rudo, tokuzivai muri vanhu vanobatsira, tibatsireiwo. Regedzai tikupei vavakidzani vavo naivo vazvitaurire kuti zvakamira sei, chii chazoita kuti vapedzesere vava pano. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Ndinonzi Collins Murenga, first name Collins, surname Murenga. Ndaigara kuma 300 kumwe kwandaichengetawo imba yemumwe munhu. Saka ndagara about 2 years. Saka ndopakauya akati inini ndafunga kuita sei kuti ndichiisa roja rinobhadhara iwe wakangogara uchidai. Saka itoburitsa zvinhu zvako izvo zvinhasi utobva watongoenda. Saka hapana chandakakwanisa kuita kunze kungoteerera muridzi weimba, ndobva ndatuta zvinhu zvangu, ndobva ndauya kuno kusezvo ndapanapa pari pastand pangu panangodzikirawo zvamuri kuona izvi, kuti ndingofanogarawo ndoona kuti ndingaite sei kuti ndizogonawo kugarawo mumba. Ndine mwana wangu uyo anodzidzawo kuchikoro, sometimes anodzorwa, kana vambodzirwawo vachisamudzora oendawo. Inini handishande, ndakangogarawo ndakadai, ndongoitawo mari icho pandenge ndaona mari icho munhu anoda kuitwa sei, ndongodaro daro. Ko mudzimai wenyu ari kupi? Mudzimai wangu akaenda kumusha kwavo kunoona hanzvadzi yake iri kurwara. Saka ndakasara nemwana akatakurawo mudiki, ndakasara neuyu ndiye mukuru. Kumusha kwake ndekupi? Kumusha kwake kupaPlaza panonzi pari 40. Imimi kumusha kwenyu ndekupi? Ini kumusha kwangu kuMadziva, tuze nekuMount Darwin. Ko zvanga zvisiri nyore here kuti mumbotora nemhuri yenyu modzokera kumusha kusvikira manyaswana pekuti apa ndo pamaakugara zvakanaka? Kumusha zvinoita hazvo, but manje taimbopona nekuonga nguva dzedziya dzaiitwa zvegold panning. Zvino apa pakangopiwa vanhu minda mirefu kwese kwane vanhu, zvokuti kuti uwane mari yechigayo chaiyo zvinotonetsa. Bheta munomboitawo tumari kicho unotoona kurarama zviri nani, asi hatina kuti kumusha hatienda, iwa tinenge tichiendawo tichidzoka chidai, tikagonawo kuonawo zvatinoitawo ikokoko, tichitengesawo munomu, zvichingodaro tichingorarama tichidaro. Saka kana kuri kunzi pane afunga kukupaiwo rubatsiro rwamuri kuda imimi nderwei? Rubatsiro rwandiri kuda dai ndikakwanisirwa zvangu kuvakirwawo kana 1 room chaiyo, nokuti mwana ari kurara achitonhorwa nechando. Ndingatotenda nekutenda chaiko pasi nekudenga. Asi zvekudya munazvo henyu? Zvekudya tinongoitawo apo nepapo kuti panenge pari zvino, so kana vanhu vakakohwawo totombovhara kuti ukaita zvokumboparapara ukawanawo pamwe kahafu bhageti wogaisawo woita sei wodya. Mane nguva yakadii muchigara panze? Ndingangoti tane 2 weeks sezvo takatendaniswa zvedu manje.
Mane 2 weeks. Yebo muli eZimbabwe ngithemba liyabona ubaba lo esilaye namhlanje ngubaba ongela lapho kokuhlala khona. Themba libonile indlu yakhe esike saliphumisela yona khathesi emuva lapha. Uthi khona ubehlala lapha ade egcina khona. So umnikazi womuzi ubuyile phela wathi hayi mina sengifuna ukufaka phela amaloja lawa azabe bhadala imali. Kodwa phela yena ubengela mali, ubengela okokuhlala wabesebuya uthi le stand yakhe asazi ukuthi wayeyiphiwe njani yikho lapha abuye khona. Akala ngitsho structure akula ngitsho ndlu. Uhlala lo mntwana ole 6 years khathesi kuyaqanda ezinye izingubo yizazi abazisebenzisileyo ukuthi balungise indlu. Lokhu elikubonileyo lapha bathi indlu yabo okuhlala kabala ngitsho kokubaba umntwana utshaya ngomqande ekuseni. Themba liyabona lapho abahlala khona kuduze le dam kuduze le indawo yankhona vele it's wet iyaqanda kala. Uthi unceda alucinga emulini eZimbabwe kungaba ngumsebenzi, kungaba le any structure, kungaba iCabin, kungaba lalaba abalenhliziyo zokuyakha indlu noma i1 room uthe ngathaba. Kulomfazi ube lomunye umntwana uthe umfazi agcine sesiye ekhaya lo mntwana omncane na wasala laye lo mntwana omncane. Ikho lapha abangani bengazuza khona uncedo ekhaya intombane lo mntwana omncane kakhulu. Lapha liyabona Nthemba imbhida sebezama phela ukuthi balimali ukwenza ukuthi bathole isishebo. Bathi ukudla bayenza okokucinga okuyenza ama piece job lawana lapho lalapho bengathola okuyimpuphu bepheke badle. Umntwana la kwezinye isikhathi eziningi uyaxotsha esikolo saka balodubo olukhulu muli eZimbabwe. Nthemba la nxa libona abalosizi linganceda lapha ekwanisa khona. Makadi muri yeZimbabwe indoitwa mailidziya tinogara kuno kuota force kumusasa. Nechitiko chinofunga chamuri kuona chiri pano ichina baba vari pano. Baba vaigara kwavaigara uko asi kwavaigara uko vaichengeta pamba pavaichengeta. Asi vachichengeta pamba apa varidzi vavaichengetera havana kuvapawo notisi kuti musi wakati tiri kuuya kuzogara pamba pedu. Vakangosvika vachivaburitsira zvinhu vachivakandira panze. Saka vakandura zvinhu panze vanga vakabatawo chistendi chavo chavanga vakabata zvino vakashaya kuti ndoita sei, handina mari yekurenda kana kuita sei. Ndobva vaona kuti zviri nani ndongonodzimikira hangu ndongonotenderedza zvangu nemagumbezi ndiwane pekugara. Muri yeZimbabwe zvinonzi zatsitsi tiri panapa ndofunga muri kutoona imba yacho vari kugara muimba yemagumbezi. Vakagara pamhene izvo kana vakada kuti vaende kunoshava hapana nekuti zvinhu zvavo zviri pachena. Saka tokumbirawo rubatsiro kumhuri yeZimbabwe zvakaoma. Ndofunga chiitiko ndofunga muri kuchiona makachitarisa izvi zvakaoma kani. Apa vane mwana mudiki wavainaye apa anoenda kuchikoro akaenda kuchikoro anongotiwo musi waenda kuchikoro ndiwo haana anomubhadharira haana anoita sei. Zvakaoma mhuri yeZimbabwe. Isu tiri vagarisani navo baba vane pavakazoya kuzongogarawo. Saka takarwadziwa nekuitika kwakaitika uko kuti izvozvi vane mwana mudiki izvozvi kuri kutonhora. Anomuka mwana akachena chando otomuka baba vachibvisa mwana magodo echando. Zvinhu zvakatirwadza sanamai vakabereka. Zvinhu zvinotirwadza izvozvo. Saka tachitikumbirawo mhuri yeZimbabwe itibatsire. Ndofunga baba muri kuvaona nemba yavo please ndapota tokumbirawo rubatsiro. Makadi mhuri yeZimbabwe ndinonzi my privilege ndogara kuota force. Tiri pano pana baba vatinavo vakatirwadza mwoyo wedu wokuti takati kuseni tichimuka takaona pakadzimikiwa zvimatanda zvamuri kuona izvi nemagumbezi. Ndobva tauya tikati baba kochii. Ndobva wangotaura mazwi kuti ndashaya pokugara ndangoti sezvo ndakaona pangu pandogara ndingouya kwandanga ndichigara uku ndakabvisirwa zvinhu ndikarasiwa panze. Saka isu nokubatikana kwatakaita sevanhu tiripo vane mwana mudiki vanongoswera vakagara pamba ipapa apa vachigarira zvinhu zvavo nokuti kuno mbavha. Saka tikabva tarwadziwa tikati rega tifonerewo vatinombotaura navo kuti vagone kutibatsira. Vabatsirewo baba ava nomwana wavanaye bhozi mudzimai hapana asi mwana ari kurara asina kufuga magumbezi pano kuti afugiwe ndo yakutovaka imba. Saka zvinhu zviri kutirwadza kutishungurudza kuti mhuri yeZimbabwe tibatsirewo baba ava vawanewo kurarama zvakanaka nemwana nokuti tiringobatikana kuti ko mangwana vanogona kumuka vakangofa vese nemwana nechando tinogona kuruza vanhu vaviri.
Saka ndokubatikana kwatiri kuita kuti tizosvikawo kuti mutibatsirewo. Tiri kungoti dai matinzwirawo tsitsi, baba vari kutishungurudza izvozvi, kana chikafu vanenge vasina, vakangobuda kuti vaendewo uko nemwana akaenda kuchikora anodzorwa. Saka zvinhu zviri kungoti batikana pamwoyo wedu sevanhu takaberekawo. Tiri kuona mwana mudiki achishungurudzika, achimukawo sena akatota hembe dzese. Saka zvinenge zvakutibata, chando chinouraya izvozvi. Pamwe kunogona kumuka uchinaya, patasaiti hapana kana chekuvharidza. Saka kwamuka uchinaya vanokwanisa kunaiwa nemwana. Saka ndokubatikana kwatinako mhuri yeZimbabwe. Makadini mhuri yeZimbabwe? Isusu tarwadziwa nababa nokuti magariro acho avari kuita ari kutishungurudza, nokuti tikatarisa kuti magumbezi ndo anofanira kunge achifugwa mumba, akuita basa rekuiswawo ndiwo akunzi ngaapoteredze mhuri iri mukati. Izvo zvitazoona tikatarisa kuti vane mwana mudiki, tikutomuka titoriona kuti mwana uyu chando hachisi kumuwanawo here, but tinotomuka tichimuona ane chando miri wese, akabatwa nechando mwana. Saka zvinhu zviri kutishungurudza stereki nekutibata mararamiro acho avari kunyanya kuita. Mhuri yeZimbabwe nithemba lizibonele lazizwela indaba ekhona lapha. Sokukini ukuthi lincedise ngoba thina sikho ukuthi siyakwanisa silakho, kodwa sithemba lani lina. Omunye umuntu ungakhipha idola lakho lonelo lizonceda ngoba lizibonele imfanekiso kakumanga kuhle. Mina lamo kwamanje khonokho engilakho ngithe ngiqalisa ukuthi bathole okokupheka namhlanje, bathole ukuncedeka njengomntwana omncane uzwisa usize. Ukuthi mhuri yeZimbabwe la ungabona ule dola kumbe anything, kungaba ngumumbu, kungaba yini, kumbe ikhebhini, kumbe ikumyakhela indlu, likhululekile ukusibamba sincedisane. Nxa lingacabanga ukuthi singalitshontshela izimali zenyu, liyakwanisa ukubuya phela noma ukuthatha inamba zakhe zabomakhelwane abanye abangamnceda abaseduze ukuthi lithole ukuthi umuntu ancediseke. Ndinotenda chaizvo vanhu vamwe ndabatsirwawo ne$10 iye zvino zvinhasiwo ndakutengawo ndakudyawo zvinhu zvine mafuta, nandajaira kungodya muriwo usina mafuta. Saka ndinokutendai chaizvo vanhu vaMwari. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.